makambozvibvunza here kuti sei America ichibhomba Middle East? Vanhu vanofunga kuti America iri kutsvaka oil, vanofunga kuti America iri kutsvaka Osama bin Laden, vanofunga kuti vangamushaya. Vane masatellite ekuti akapancha zita rachiriga ndinotsvakwa nemuninga kusvika ndawanikwa. Rinobva kuAmerica rigotenderera pauri roti apa ndopari. Inyanga nhatu dziri kudzurwa. Nyanga yekutanga inonzi socialism, inofanira kudzurwa. Ndosaka Russia yaamarara. Iye zvino ma-echoes eRussia anga asara kumamuslim anoti zvaJesu kwete. Saka they are bombing Middle East. Vachitora vana Saddam vachiuraya kusvikira Middle East ese ati varume, we better respect America. Imune mchimoita noise, hey, zvavakaita hazviiti, but what, can you stop them? Can you stop America? Can you stop America? Tinotaura hedu, but we cannot stop. There is a powerful force behind America. Isiri yekutamba nayo. Saka vakarova Afghanistan stronghold yeMuslim. Vakairakadza. Iko zvino puppet government yapo paIraq. Zvataurwa neAmerica itoziva kuti chatibatsira kukondena peace. Saka they are destroying terrorism. They are under the guise of terrorism. Chavari kubvisa inyaya yekuti yo makandris asingawira neAmerica ese anofanira kudestroy. Number 2, makambozvibvunza here kuti sei vachiti there's going to be one church, World Council of Churches, Zimbabwe Council of Churches. What for? Isu hatisi kuwirirana. Iwe uri kuparidza kuti munhu wakafa aenda kudenga, indiri kuti kudenga haana kuita sei? Hatiwirirani. Saka tinoita church one say they are destroying my churches. That is why chiriga chakuti ministries. Chakuti, so that my old names akabuda muroma ese anodestroy. And pachasangana machurch anosangana only 2 things: the Sabbath and the state of the dead. Ndonosaka wega uchazvona ndizvo. Hapana pamwe pamakafanana kunze kwaipapo kuti tese tinoenda kuchechi nemusi weSondo. Apa takafanana. Uye parufu kana tatirwa nehama tese tinoti mweya wake waenda kudenga.